And na mono wa muruzwa ndakagara na indisa ndikati chauya simkoma nacho aimbo andirwa basa nekuda kuti munhu anotenderera nezvemanzi nezvadaro iyeye muchirongwa chenaso ndikukura naye uye damba resake ratakabata muchirongwa ndarunonzero poor and famous famba kune chambao karanziko chatenda aminoti karanziko tenda kana kuti manzira ndaitaimazino kanekuti Kanun tertinggi. Wakari aku mah. Dulu wakari. Tangan kuro yo ki. Mana sih? Wakar setangga kuro am sambo yo. Nak ganjil mana aku pernah tu. Jadi, asli sama projek tangga nak ada tangan ini. Jadi, yang ganjil sama ni ready kira ikut. Asli dah zonoti. Jadi, yang tu kita posu kan yang tadi sama. Pasu. Music game and another the boss was a terrible album right the boss and the one is a very good band so music game and another the keyboard keyboard and the band so now we're going to music game and the one is a good band and the one is a good vocalist and the one is a good band so now we're going to be the best thing and the other thing to do with the music Mungkin si nyanyi tunggal miru kan, mungkin cara pandai ini kuih bagu semua. Sebagai tinggi itu projek itu canggah, ya karena itu keraku sampai asmi juga juga ini jadi senang sih kalau dia mau nulis bagu. Asmi itu semuanya di mana tuh aku nolak jangan sih si wajar wakar ambil film kuih semua. Ya, terkang gua di ini sih jadi endira ini gua nulis jenis jazz. Sei wakazoda kuti uwedzeredze zvinzwa apa usanganise iro gitari nembira nezvimwe zvatunzwa kuti aiwa kunyange munhu ari kunze chaiko chaiko akateerera anonzwa kuti manzwi iyi ndeyo muzimbabwe yao ndaona kuti mazimbabwe tine dambudziko rimwe chete rekuti every time tinoedza kuda kutiza kuva zvatiri tikatarisa mazimbabwe nemazhinji vari mumusic mumwe anda kuita maamerikani mumwe anda kuita mujamaikani Mwanda kuita munhu DRC asini ndaona kuti nzira ingana kuti tinozosimuka kubva pamunhanzi ndekuita kana iri jazz woita jazz inenge yakarerekera muzimbabwe yekuti munhu akainzwa haafungwe ndekusouth africa haafungwe ndekuamerika anobva kuti ndeye muzimbabwe pakambo katakuda kuchizonzwa kambo kanonziko tichamuona kana wandokepiri padamba refurako imbonyatsotideo mbotitsanangura kuti kambo aka kanotaura nezvi Kambaka ndiri sindiro kanongotaura muziko yakwajesu kuti shukura mwari munotaura kanzi tichamuona chiya mumakore saka hakana zvakawanda zvakanotaura kanongotaura muziko yakwajesu rege tipenzere kukambako kana muziko tichamuona kuna vachangotibata semuchirongwa chenzio dzejazz pari zimbabwe Bueno, chitaura gitara rako raunoridza iri rinonzi? Ndinonzi lead guitar. Sei wakasarudza kurova iro lead guitar ndokune chipo chako here chaicho kana kuti ndoraunongogonawo ridza iro? Ndokune chipo changu kuzvidzira ndiri mwana mudiki ndaingorota ndiridza guitar. Mama isimu ndoridza zvangu zvakaita sadhei isina keyboard nembira ndoridza ti riri pamwoyo chaitikati iri guitar. Ndafunga ari paumbotaura kuti chipo chako chiri gitari ndafunga ari pamwe kuda magitari ese zvao ndowaunongoridza ese ndoridza asi riri pamwoyo iri guitar tanzwa kambo kanonziko tichamuona apo tamboteerera kanonziko tatenda nekanonzi tichamuona ndidza kuidzi dzakati rerekerei kudzechitendero sei wakada kusarudza kusanganisa pandokona damba refurako rakasangana nezvimwe zvinobata magariro evanhu nekurarama kwedu kwatinoita apapa idzi mbiri idzi ndo dzawakasarudza dzivei kamwe kachikwai kekutanga kamwe kachikwa chiva chepiri kachiva kepiri chinangwa chau inacho kuvanhu zvinga zvava uri kuda kuti unge uchiwana kubva kuvanhu kuburikidza nemanzi wako tii kungosvitsa shoko zvinoitika ndizvokuti ini semunhu anonamata pese paunonyora nzimbo kanyange ukadawo nzinga sei chitendero chinongori kana changobuda mumawere bcause pandakaita damba refiri ndasina chinangwa chekuti ndaita damba refiri chitendero kana kuti ndangu ndoda kuita
dambori kuri ningiri kungu instrumental asi panaka kungu kungwa tijilise ma wei panoni papo pamupa indanguri kandangu burita jesu jesu sayo waka saroza kuti wewe tisanzu izi rako panjiyo izi kipa dambore frako sayo waka saroza kuti izi wewa mwana asi inda ipapo inangu za dambore frako jiziyo giri zaku Dalam waktu ini cukup jangan jangan nyuruh kira kuburida berkurang paku imba. Karena aku di dari kejaran guru imba. Orang dia ini karena gazu voice itu ram wanita kita itu imba. Nuku imba nubu imba dengan panen di papo asli. Panen pampu itu nono di orang guru guru nubu nubu kiringa. Para pokok saruza, unga tawar di miskana, pare miskana ya rambo imba wapu. Nda nge mzai zure ngere miskana, kata chumuko manarubgo na wunya tuku chuna isi rai kapu. Pane miskana nungi na matem bariki ni animba kwa mtu gizu. Deni kupa maziwa rumipana Alexio Kawara na kazi ku Afrika rizungu ya kemba pa natati imba. Na Edward Kimini liaga saura kana point kena. Mungkin ada beberapa poin semua kami di majinya kurang yang dua nanti untuk pada dan beri. Si konzero saya tapi unggul sini yang harus saya nak kira si lawan di situ satu di atas apa terjun. Karena di monzio sekadar orang kira aku mesti boleh kuat. Atau kita dapat sama nak kita sa Alexia. Sino sesi mungkin di animba tidak sama Eden Grove. Asi wakai zaguti ungo chibata na nae wakatori za nae padambare kiro yoye jezi Mshakao ya sei kwa uyo utasorje mwagira sale kiyo Wamu ungu Shinonu sisika tapa ama nzo wakada utifana nini uyu Kinyangu uyu wakati nyoro yere kudarika wawo Asi mwagira sale kiyo Ale kiyo mdemwe uwe ya kudu kudu maite mtuluza Ndo fadra skuru pa kuimba kwa uwe Saka Nadi mwagira sale kiyo na roki ya Wan itu nak tanya di tipu ciri pun. Asal kita dah muzik di budaya kerumah budak sini agam bo imba istri Eden Group. Saya agam imba petikan aku nak ibu ni ambil sorang orang ini. Ini muka pembungku agam bo punggah aku dah bo sendram sambu. Agar samburu karena we timurengga karena we wakar keras terik minum sambu. Kena turun ni kita agak tu kurang kurang. Tapi yang kita bereksperimen itu dah guna di. Sinovac ya, sinovac ya. Mungkin dah tu tipu cara cara sih tu apa sih kita tu. Sinovac ni mana mungkin dah buat. Mereka buat korang pun dah buat sih karena ada perusahaan dulu je. Kena masuk dia sih masih sih masih sih. Kena kau zaman sampai ni wow tinggi sekali. Buat sih konsep sih perusahaan tu ini sih mana sih. Yo. Sore dambere frako kwa sore sikisa sei. Ito kwa duguti mwono mzimbabwe ma kama ni makuru wanoda music ya ino mzi first selling uti kati kwa nasi kwa chitira mwongwani ni mga tinge sa makopi akatikuti. Masinti kapa msambuwe jazz ni ino music ya dare ino ino ndaitita kusimuka mpichana mpichana kukwira gomo upote kwa. Saka naona njikata kuwa proja kama ni makulu ni rekoda awabu ni saka kwa nikata ndiko iti mkubuda kwa taita mtukunyika ndengu tinga itumili studio mchana mchana kwa utaro kuno kumili yangu ya kakwana saka bangu ya rekoda studio kwa mtu sinofat wati urumu wa imbi wa kwa nifanji wati waka ya chinochia studio kwa sauti kika mantezo sinenge suru kumisei kwa mrombo wa mwano zati kana chinge chifamba muna ganti Aga bunza tiga na tumbo tia shika pani sama di sana tujuh nua kan aku bertengga tujuh juta. Karena kau nak tinggi karena pas kita. Anak gunung bos ada si gunung mana ni semua yang itu. Ia kemana kan? Kau merombak ini gunung bos tu. Apa itu nak cerita dalam berfilm dengan bos ya? Kau merombak. Warga si kau merombak. Umosaur. Umosaur. Ya. Ada kita tu berdua tu jadi kabo karena jiko. Kau murombo atau besar atau kau ada cara untuk kau bisa aku. Bukan mukundun dia dan cerobot. Tapi karena aku ni awam argun zau kono za, baga baik karena baga cuan aga. Kalau aku tu, apa mono waktu baca baca apa. Awak ni kacau zira maruat zira. Iya. Yang marino ni.
Seyo kasi sarizwa ti uzo kati kwa buro chisha kengesha itika tumire kabari. Dia tinda kaya inspirewa ni ime song ya Dennis Brown ma mindu ere gitu. Ani kambo kaki asindiki churu mkano di to the core is a crime. Baga zangu ni inspirewa dangu funganya di kibishio kano uru murumbu wana nungu kono di sinona sokwana. Ko chisha sa dambare fraku irori raga kukurangu laika di kuchi uzo shike paguli kisipu. Biangu ti matu nanti apa juga tu, buat lagi tiada tu, nanti tengahnya buat air minum, ni mana bukan lah, kalau tuan buat air, tuan buat di, mana pun my ideas, at, saya after ni dah demo, dah aku biangu ni dah, bukan aku share ni nara, saya mungkin tu aku tipok papa kat itu ni bini nampu, panen tu dah dulu, jangan nanti jadi sampah. Jangan bergerak ramai beri dapat di barin tu. Ini orang muda tentu nak main band. Band bangku aku ini orang kerja produksi. Kita after ni dah demo dulu bangku ni. Band bangku tu pusing pusing dah. No tangga foto beri dia. Band tu pernah tangga record. Sekarang pernah tangga record. Jadi tu kan dah tu ramu dan 6 months. Tu lain dengan berrecord. Number power. Jumlahnya itu jumlah terus orang tu berdaya kerja susah pakai tu nombor itu fit nombor pakai nasi dia nombor terus dah apa pakai tu bisa jarak kita harus nasi dah mesti phone kupu bukan zoom berdaya nol bisa cakap phone aku bendu itu orang tu orang sekarang apa tu orang 6-7 months itu pernah tu sponsor itu juga. Jadi satu ni kecik. Paling mumpung yang gua dah, tapi ada yang betul instrument atau traditional music. Mula majit itu zaman zaman dia nak apa majit? Mumpung yang gua dah, nak apa majit? Tentu yang gua ini, tentu yang baru tu. Nanti tu sana terus ambang tu tu, nih kerja macam ni, nih kan ubah sekarang. Dalam gua main gua pun siap untuk ini, pada zuri tu. Sebab pun depan ada ubun dan komada mangguar kupiwa masyarakat. Saya tu boleh dapat banyak madam rosak nak dapat ubun dan kodin di madam mera. Nampak si kampung kacau kan ini. Ia tinggal di musim jadi dedication. Ia bukti agak kampung nak kaya indiran ini. Ya agak nak kaya indiran muka bangunan ini. Konde. Tunggu pinan ni so kawan kawan dah. Berapa tukar tanggul dana nak cerita sudah pasti nasi. Kita tengok dana na 1993 juga kita tengok kerja bururan na kerja bururan na 1994. Kita tengok orang siluan na di kiri di mana elit kendi kita juga kita tengok pinan kita orang sekawan juga di situ dah angguk aja kita angguk. Kita kembali kantor kapufi juga kita kat sana angguk aja soalnya sokuan ni kita di mana sih sih tinggal sih mesokin yang aku orang ni mesok. Kita angguk di customer. Sekolah pun ada yang di Nyerat Samari, sebagai tempat pelajar. Yang buat di Kasamari. Sekolah pun ada yang di Nyerat Samari, sebagai tempat pelajar. Sebagai orang gunung Nyerat kan ada one paragraph. Sebagai orang gunung Nyerat kan paragraph. Jadi jadi benda tu kalau kita alih tu, orang orang kan banyak boleh turun tu, orang ikut orang jemput jadi tu alih tu pakai ini. Sebagai si monzwa pupi soi, upenya, wa mono. Budak nak kau agak ikhlas mungkin mereka kos kawat corana, agar awak fikir sekali. Anak ini kalau main di rawa kasih cawak kasih kasih senang zindo atau rumur domain zindo, agak awak nak macam buat juga sama. Apa umur anggar puai rizan dobi? Kagak awak nana ni pula kambas? Pasal telefon ni, ada guna sim tu. Then my bass guitar, pana anong ginevan po. Then pama keyboard di kagasan na kagari na jero sa hamba. Then pama guitar, hindi kita pama guitar. Yeah, kung pano na siya. Ano sa kubun sa kagari siya, kung mono pa yun. Ano sa kubun yun. Kamu yang dah zona kag batu-batu sekarang ini darab biru, anu dia kag batu macam ni, anggur aku sungguh seram sorang cuma nak kira. Sorang ni, orang sakit cincunan di neta mana mesti bagun cuci. Orang sakit cincunan di neta mana mesti bagun cuci. Ramu lagi imbi, abah bumi kuci. Karena cingu iyo semen zansa iyo ono rizanam cuci, orang bendram cuci zansa. Ramu lagi imbi, abah di kuci.
muno ari mbendi make akwanise kuenda no cha project yake ega kana mutsikisa iwewe muno imbonitaroti muno ishanda sei na mutukudzi ndirikuona para pa wagaridzana na Jairos ndi umwe ari mbendi ra mutukudzi wagaridzana ne umwe wotara never andriza jari kwa mutukudzi waga zvikonsa sei izvozvi muno shanda sei nyatsotaura I think we are going to be able to do this. I am a father of the one who is a mother. Ekuti kuAmerica nekumwe kuWestern World nedzimwe nyika even kunana South Africa vanotaura nedzi rich and famous munhu akaita mbiri anenge aine mari anenge aifamba nemalimozini achigara dzimba zvinoshamisa asi muno muzimbabwe tinoti art industry yedu as a whole ine inonzwisa tsitsi pakuti munhu anoita mbiri agozivikanwa kwese kwese asi achitonomira papuresha yekukwira mukombi atomirawo papuresha yekutenga chingwa Ari Roja Saka wangu ite semuna matu Kuna mwari uti ngarati njiwe At least njiwe parinano Tijenza nikone zumenyika Nudu muno mzimbabwe pane Vaimbi wa zinji Ma actors ma zinji Wa zinji warumu ati ndasi wanadamu zumarekera Wanani waka shika paku shaya wasina chini Saka zungo wadza uti munhu unoita mbiri yakadaro wozopa usina chinhu asi zvinoratidzawo zvakare kuti muzimbabwe tine vanhu vane chido nemaart bcause fani kuti kune kwakungoita kwaikuti munhu ari kungoita atofarira art yacho kwete kuti ari kungoita zvekutsvaga mari bcause dai kwangu rikungotsvaga mari vazhinji vangadai vakarevedza handina mashoko akawanda ndingataure pakambo ikako rega chizvinzwire poor and famous Você opamba assim mari hapana Kambo ndo karanziko poor and famous Kambo karasara nea ndofunga mangozi nzugira ndina zvakana zvanga taura ipapo asi kana taku zofamba mugwagwa musa zotsika kuti mbiri munaye asi mari hamuna ndotaa kutangirawo mamabasa pana pana mono makombi tinoanokwa tichitovakwira zvechokwadi hatinongo tomonzi nemaboys rairai otonzi hamira usabhadhare zvako vanenge vasozi vati hano mbiri iripo but mari yacho manje inotiesei osa vamwe vangangoti hanzi kamba akanopisa zvigunu zvevamwe vanhu nekuda kwekuti ichokwadi kuti unoza mbiri inofamba unenge usitozikanwa zvinhu zvakatonyanyisa zvoti kana uchitofamba munhu anenge usitokuziva kana ikikwana chete tozati mudharabhero mudharabhero asi mari yacho manje inotinetsei ndaona kugutsirira wakada yebhero kuti kakanoita kakambaka iwo wakasarudza kuti kazove title yealbum sei nyaya yekuti kufamba kwatakaita fanika nekubatwa tikuchato tanyotendera seri pasi kose nyika dzakawanda saka unonge uchizokombeyawo zvaunoona ikoko nemuzuri kunoku but mupfumi yandakazonatsoona inini nepenzeizvizira madambudziko rimwe chete rekuti tinorwadziwa nekuburitsa mari zvekubhadhara ekuti inini ndikaita bos wako ndopiwa mari nekambani ndidecide kuti tiitambise zvinondirwadza sere kuti ndikupamarinokwanaekuti mari yacho pamwe haitombori yangu asi kuti ndikukupa mari inokwana so zvinondirwadza saingori dambudziko riri mumazimbabwe ende vedza pabasa
kuri dambudziko ririma Zimbabwe ndiri zvedza pabasa zvedza kuchechi zvedza kupi kana kuri kubasa ukakomplaina inenge yaunzwa una commitment kana kuri kuchechi ukakomplaina inonzwa audi mwari saka ingori dambudziko rairo kuti mazimbabwe ndiitori problem itori muropa maybe zvaizvo kuti tikatanga kudipenda kusabhadhara kwacho so unonakirwa ndinatokuudza mafacts kuti unonakirwa ego kuti time zvinopedza unonakirwa nenzira yako kambana ina mari uzoti kambana ina mari platin yakaita so zvakazoita so asi mari inenge iripo zvakaonawo kune dzimwe nyika iwo musiyano uri ipipo apo ndirikuvaunzwa kutaura kuti taka dambudziko ratinaro nderakati dzimwe nyika dzavakafamba dzavanga peminzaniso ndedzipi kwavakaona kuti uku vanhu vacho vanenge vakatisiyanei nesu ndosaka vakabudirira Kwese hizi nikana South Africa music industry kana church kwezi music kwa njiwa wangu mwikina church mwikini museum kwezi mwikina music kwa njiwa nikana kuna na America munu kana chichanda kanza ari full time pa music kana yanyo yeku badara wano kubadara kina kubati urpa basa pari munu mzimbabwe chiniti kanjuti kona kana muru machichi zezo kanti yanyo yeku badara muna antanga kukudu nye faith kutu norola mani kutenda chakuti asi baibiri sokara mwari paka mentiona nyaya yekutenda iyo aina kumentiona ine wei yekunzi munyimane mari bcause munhu wese ari pabasa gosikatasa last book ranehemaya panonzi mamusicians nevamwe vaishanda mukereke vakapedzera vadzokera kuminda nekuti vanga vasingapiwe mari saka ifani kuti muno muzimbabwe tinonyenyeredza mavhesi akadaro when it comes to payments tanga kutaura nyaya yefaith nekuita faith motsvaga mavhesi anoenderana ne anoenderana izvozvo kumabasa zvimwe chete izvo pakabviswa manager werumwe rudzi kanzi wekune imwe nyika pangoiswa manager wemuzimbabwe ndekutanga chamunotanga kuona imari inotanga kukata saka ifani kuti mazimbabwe nditori dambudziko redu rekuti kubhadharana hatikwanisa kubhadhara ndisochiona kuti nyaya yekuita point famous iyi haiperi bcause even pamwe pakaita breakthrough inenge iri vakuru kekuru vadiki munongoramba nzvimbo yekupane zvavo takuzotizosvike parich and famous zvisatorera nguva mamirira yakaita zvinhu ka ndikuona kunge pachine nguva chee pachine nguva asi tichibva papoint famous wakataura kuti tariro kuda pamwe iripo ndo saka wakazoti ndiyo dzakawanda ndogara nichizvibvunza kuti sei ndogara nichizvibvunza kuti kuvaimba ava vanowana zita rekambo sei kana kambo kacho kasina mazi makonzero zvinowandisa pane zvimwe zvekuti kamukambo kanenge kaine mazwi zino ukabvisa mazwi acho ungofuaio kakari musimendo iko kanga kaine mazwi kugara saka unonge utora rakanga inako zino kwezita dzimwe dzimbo dzokuti kamukambo kanoti paunokanyora kanenge kaikufungisa zvimwe zvinhu saka zvakari kukufungisa izvo unogona kupa pazita iroro kuti kamukambo kanenge kaine imwe mudhi yekuti fanaka mukemekuti ukakatera unounzwa pamwe kane munhu pamwe kuda kuchemedza pamwe kuda kungokusuwisa pamwe pane zvakanongokufungisa inongoterera instrument yacho so saka zvakari kufungisa izvozvo zvinonguva ndotara unopedzera kuti wakabva tichibva pana tariro tikuenda pakambo kacho tichienda pakambo kanonzi sounds mapisarema shoko ramwari rinotaura nyaya yemhinduro nekuti shandisa mainstrument ese pakurungisa mwari saka pakamba akatashanda naandrew mamvura tikanyanyishandisa mbira kuru saka ndosatakakati mapisarema makanyanyishandisa mbira ya ekutaura nyaita shoko ramwari amena kuti pane umwe mubvunzi wandina kuti iwewe mono gitari vamwe vanoti hanzi manot egitari akada kufanana hanzi manot egitari akada kufanana ndiyo saka naizvozvo hauzoone here uchizosvika pakugumirwa marikira unoita gitari rako sezvo vati jezi yako iyo mitambo yorova wakanyanya kutsamira pagitari rako raunoridza iwe hauone uchizosvika pakuti ndofunga ndakuti kunyeba kunoita vanhu ndikangoti inongodze vamwe vasingagoni kukomboza kasiti mudika wenhambokanzwa vamwe anotaura kuti hanzi manotsi ese akaitwa kudhara saka tichapererwa nemasongs ekukomboza kuita sei vati ukatarisa kubvira nyika ichisikwa manotsi emusic ese angoti 12 chete but ukatora 12 manotsi iwa ukapa munhu anoidza classical music anokuburitsirawo zvimo ukatora sema 12 notsi idzodzo ukadzipa munhu ujamaica anokuburitsirawo imwe rege itori different and manotsi iwa ndiwo mamwe chete abcd efg nemashapu ayo zvikwana kuita 12 wotora manotsi iwa wapa
sekuru kuishona zambira ano kuburutura ko utura manusi wapa sekuru kuishona zambira ano kuburutura something different but same type of manusi wae so chinete ancho di creativity simba rakwere kugadzira zvinhu semuimbi samusini ndino kondzera saka kuti ugadzire zvinhu zvitsva because unoona kuti ukapa munhu makodzi matatu chaiwo chaiwo CFG mumwe munhu anoburitsa kambo kakasiyana kure nekachaburitswa nemunhu wechipiri wachapa same makodzi wayo sapane pangoshanda simba recreativity ngatidzokere pana mapisarema wangotaura nyaya yamapisarema akana mashoko kai akana mashoko asi kane mbira mukati kanongone mbira nezvitaro ndozvati vamwe vanotanzi mbira adzinyatsokuite kuridza kana mukereke mumeme kana kutoti iwo wakupa kambo akadzidza rekuti mapisarema tikada kutarisa pane kamuwo zvekare kemumwe muchinda anonzi Israel wekubulawayo akarova mbira chaidzo traditional chaiyo asi achiimba kesu tendero iwe apa wakazokati mapisarema chinonyatsoitsa kuti chinofungisa iwo mavhesi iwaya chii pane mapisarema 150 inotaura kuti hanzi ridzai mainstruments ese saka mbira ndeimwe yemainstruments aitotaurwa ipapo ndosana ndangofunga kukapasitero mapisarema inoitaura zvakawanda nezvemainstruments zvakare ukaenda mapisarema 33 inotaura kuti hanzi ridzai magitare zviri skillful but paneti vamwe vanofunga kuti ukaridza magitare nemazvo kana uri mukristu achisiri chikristu vajera mangwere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  afanira unyanya mhanya sterekifanakuridza zvakapora pora country music but ufanira kuti country music music inotoridzwa mubhawa kuamerica futi kunashville saka hapana music yakadonha kuodenga vamwe vakatotamba usvika hanzi amai vapopota vanangirwa nemagitarevidhovid akatamba kazi akagua regatinzwe mapisarema damba refu poor and famous ndoimba kuti vakanzwa veruzhinji kana nziko mapisarema toti pane vamwe vanenge vada kungotaurawo newe mono kana kuti vanenge vada kungonzwawo nezvemhanzi wako kana kungotaurawo zvanenge zvavanzwawo muchirongwa chino kuda kuedza kuda pamwe kugadzirisa kana kukurudzira pavanganyatsokubata ndipapi kana dziri namba dzenari panhari ndobatika pa 091 303 736 then pa email ndiri pa monomook@yahoo.com then vanokwanisa kundibata zvakare pa website yangu www.monomukundu.com one website ya ndine website email ungadzokorora kuti vamwe vanozobvunza kuti monomook uyu unoperetera sei o ndi mono na muku wepamukundu zvakabatana monomook my small letters at yahoo.com then cell number is 091 303 736. Ndada kubvunza kuti iwe sezvo uri kushanda uri pasi pamwe munhu pari zvino uroridza naye auzoite dambudziko remangwana kana wakuda kuti ungochiitawo kana malive shows sokuti vamwana wakaridza navo vanoridzawo naye zvekare unozozvifambisa seya zvii zvemalive shows hazvinoita zvazvo because tongoronga neprogramu yekubasa kuti inenge yakamira sei zvakare vazhinji vakaridza pa vangoridza semasession mission ndito nechikwata chandinoshanda nacho evetime kana tichiita mashows saka mashows wakatotanga here kana kuti hausati ndobvira ndaingoita mashows pano nepapo panini tangowana time panambobvira ndamira vari kutotambira sei damba refu iri vauri kumboridzira kwauri vari kufara naro kufere kambo kanenge kari unyanya wabata ndikaka vanatatendeva nana tichamona nana jini vavo bcause sinzi dziri kuridzwa dzese zvadzo panhepo saka uri kunakirwa nazvo tese wakaita vhidhiyo imwe chete yatongona panepfenyero yetelevision hapana here imwe yauri kuimbisa kuti ndo ichateera izvovavo ndichaona nehomo kuti dzini dzakamira sei kana dzikanditendera pamwe ndingaite ya jini neya tichamona ndafunga kuti pamwe wakuomera sezvavambotaura kuti mainotirwa dzeiburitsa muhomwe pane vezimbabwe havana vezimbabwe vakaomera vanoivo ngatitaura kuti iwewe mashoko aungapewo kune vamwe vada kutangawo zvemhanzi kuda pamwe patori nevamwe vatori nedzavo nziyo dzavaroshira kuti dai zvakwanisika kuti zvinge zviita mashoko ekurudzira aungavapendavo ndekuti pane chese chaungaitika wedha vada kuita music ipi kana itika kaidentity kezimbabwe kafingerprint kezimbabwe ndakazoshayika ipapo because ndokachuka neupi ikako
We got Sarambezo TV without TV. I cannot in Zimbabwe. I can't sit out in Zimbabwe. I can't go forward in Zimbabwe. I can't go forward in Zimbabwe. Kambakan dengan masuk sektor mana bila pepem, illegal bedding, mutoro singa bumi juga, mutoro itu kusaregiri, mutoro singa bumi juga, nama hari anjung nuku guna bukshay sedeng. Angkatuan ini kuti mukatino mu meduta, wanaoka kuregira, karena singgah tadziro, wanaoka ayok, aku tadziro, nomor regira, mangguan aku tadzawan sih. Mure Zimbabwe nasi tromira para musyrongwa, rango saran zelai no mkandla.